seiko vatereri manyama. Icho kwadi muri ya Zimbabwe rega ndibva ndapinda ndiri mukati mekure vane kufafadza nekutsudzura ndichitizo. Rega ndingoti mamuka seiko matima na wasenyika ino. Ndinenge ndichizisati makabada chimuti munofamba nacho munoenda nacho munogara nacho kudya nekunwa munenge muinacho. Asi panguva ino muri ya Zimbabwe ndati ndikupakurirai, ndati ndikuzivisai dzanda akabata dziri muhombodo, bhegi renhava, bhegi resimbi, trangi yomweya, trangi yechimuti kuti zvakamira sei muri ya Zimbabwe. Ndine nyaya yemukadzi akauraya murume nokurova nepoto nenyaya yekuti kwaakanga enda murume uyu akauya pachest yehembe yake pakadhinda face powder. Hey! Matitani nchani hembe yemurume yairatidza kuti ine face powder pachest apa. Mukadzi akazorova murume nepoto, murume achibva afa nematambudziko. Ndine nyaya yekwamurewa iri kukumbira kuti vabereki nevateereri vari kubvunza vachiti zvakawanda toda kubvunza hatisi kuziva. Chandinoziva ndechekuti muvillage muna sabhuku, pachikoro pana headmaster nematicha, pakambani pane mafuruma nemamanager nemadirectors. Chose chinoda kuiswa mutsika kana kuti mutemo uri kusvika panzvimbo iyi vanhu vanoita meeting vachizivisana. Ukaona chakunguva chisina chataurwa vanhu vanoita question mark. Asi takubirwa kunyanya kana zvine mari mukati ndizvozvo vanhu vagutsikane kuti takubirwa kwamurewa panyaya dzemutero. Hapana musha usingateri kunyangwe kumusha kana kuti kudhorobha mutero wagara uriko. But vari kuti vane nzira yavaiziva kuti pamba paitera baba semusoro wemba. Ukave nestand, ukave nemunda wane kodzero kutera nekuti zvauinazvo ndo zvakakosha, ndo zvaunenge uchiteerera. Right? Asi pari zvinozvi pane imwe sabhuku tsika yakangoenda sabhuku achiti kubva nhasi pakutera nhengi, pakutera nhengi, pakutera nhengi nanhenga kutera. Vanhu vese ava havana stand, havana munda, vangori vanhu vane makore chete. Asi vachigara pamba pevabereki. So vari kuti hapana patakagara kana kuita meeting. Chatiri kuda kuchiziva kana mutemo waveko ndiwo, asi unokuenda sabhuku iri wasingabvira tiunganidza kuti vedu we zvaapa ndauya nebepa remaminutes iri kwandakabva uku. Hey! Ndine nyaya muri ya Zimbabwe vanofamba nechimuti vanomhanya nacho kudya nekugara machiri. Ndakataura nyaya yemurume anobva kuGokwe, murume anga achigara muFakose akatiza kuenda kunzvimbo kuSouth Africa nemwanasikana wake. Ndokubva vanogara vese ikoko, ndokubereka vana tu vachigara semurume nemukadzi, ndokudzoka munzvimbo yemuFakose. Mwanakomana ndokuenda kunoroja pamba pasingazivi kuti ndibo baba vake. Landlord hatori iye baba vake, vari kugara nasisi vake semurume nemukadzi. Ndachidziwa ichi. Vakazotiza vanhu ava vakaenda kuGweru. Bata ipapo ndaanacho pane zvakuiti. Update. Amai! Yamunyaradzi rega ndidzokorore asati avigwa. Kunyaradzi asati achengetwa. Makazokwanisere kubata sekuru vamunyaradzi kuti munzwe kuti zvakamira sei. Icho kwadi muri yeZimbabwe vari kuti iwo takamirira zvakataurwa nemufi. Akati chokutanga ndiro mapasi angu akwane mukwanisa kundiviga. Achandiviga kana kurasa mashoko angu handiziti anenge odei. Saka vose vari kusvika kuti dzimwe dzenguva ine ndichaita zvinhu izvi ndarasa mashoko emufi. Kana ndisingakanganise pane chinyorwa chandakaona asi handichayeuke zvakanaka changa chichinzika mutumbi wamunyaradzi unofanirwa kuti uchengetwe mwedzi uno waJuni. Mungakwanisire kubata mhuri kana kuti vana sekuru zvakare munzwe kuti zvamira sei. Ndichavabata nhasi mukoma Kedi. Yes. Ndichavabata nhasi kuti tinzwe kuti zvakamira sei. Pfapfaidza icho kutanga nacho nhasi. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekupfapfaidza dziri kuitika matima navasenyika ino. Paka. Lala pansi. Chekulala pansi chiri kuti tani mukoma Kedi nemuri yeZimbabwe pane murume aisevenzera muguta remubulawayo asi achibva kulala pansi. Good. Ndobva atenga motokari akagara nayo kwe 3 weeks ari kubulawayo asati aenda achimirira off. Ndokudriva motokari yake yerudzi rweWish. Good. Ndokuenda nayo kumusha makorokoto. Ndobva asvika manheru mapasi 6 pasi 7 yakaisawo malights, maindicators kana kuti mahazards ichingwaya malights mwiri wese. Vanhu vakapembera vauya nemota. Ndobva vaenda kunorara vakamirira kuti mangwana mukuseni. Vachimuka mukuseni
vakamuka vachipera simba baba vachitanga kurutsa vachiendeswa kuchipatara vana kudzoka vanga vatofa. Hey, ulala panzi just like that. just like that Nematambudziko. vanga vatofa. Inzwai muri yeZimbabwe motokari ichibva yapakwa pana baba munini vekune imwe imba vane mukadzi wavo anorwara nepfungwa. Baba munini zuva rakasikwa naMwari vaiwanikwa vari pamba pemurume uyu iye ari kubasa. Vachinzi baba munini namaiguru, baba munini namaiguru vari pamba apa. Vanhu vakatomboita mashoko, vanhu vakatomboita kufungira, but nenyaya kama azvina zvaishanda. Ndizvozvo Murume achibva afa. Baba munini ava vanodhiraivha ndo vakatodhiraivha murume uyu kuenda naye kuchipatara. Uyezve panhamo yake ndo motenga yakutoshanda ichidhiraivhwa nababa munini vanofungidzirwa kuti magariro nematambiro vanoita pamba vanodana nemukadzi wemufi. Asi hakuna kagona kuzvitaura. Ndobva murume atorwa kubva kumochari. Murume achibva avigwa. Munhu wandiri kutaura nezvake akasheka musi wa 17 March gore rino. Hey. Abva kudaro muri yeZimbabwe munhu uyu asati aitirwa nyaradzo. Baba munini vange vakutoti 2 days kumba kwavo 2 days kumba kwemukoma kuti sekunonzi tori barika revakadzi vavo. Kumba kwamukoma vaiita sei? Vachinorara ikoko. Denoro shiwiripini foga chiwemba kiminikasha. Hati! Chaka! Iri tifo. Hai! Toda kuti tarisari kana zvichitika kwamuri. Ndokubva murume uyu angatinu twake. Ndokubva avigwa zvikanzi mupfekedze sutu yake. Nebhutsu yake yaiti kana kufamba ndo zvaanopfeka. Ndobva hanzi tai, ndobva hanzi bhachi racho nesheti yakanaka, ndokubva apfekedzwa nebhutsu yake ndobva avigwa. Avigwa mukoma. Apana 2 weeks kubva zvaavigwa ndokubva kwawanikwa pamba baba munini kwake kwakawanikwa tai yakafe yakavigwa baba yakadonha iri paruvanzi. Regai ndikubatei muromo avigwa pachivanze kana kuti pamba baba munini. Ichokwadi Pakawanikwa pane tai yanga yakapfeka mushakapu. Right. Hapana kuita 3 days vatomuka kuseni vari kutenderera paruvanzi vari kuona padanda rimwe rakamira rinosukirwa maplates ranga rakavigwa naro baba rakaiswa pai rakangoturikwa so. Ende munhu aitanga kuona zvinhu izvi mukadzi wepamba apa. Baba vandiri kutaura baba munini vai madays akatanga kuitika zvinhu izvi vanga vabuda vane kumwe kwangaoneka basa kamwe kavaimbotenderera vari ikoko zvaitika vasipo. Ende mukadzi wake anoziva even nehembe dzakaigona kuti hembe idzi chii. Right. Vachibvanze nevamwe vaudza vamwe zvikanzi no hembe idzi kana kuri kuti dziri kuiswa nemunhu imbotarisai kuseni pai pamunodziona pai kuti hapana here bhutsu yakadhinda. Yes. Inoratidza kuti chii hembe dzemushakabvu pane padzakatounganidzwa kumirira kuti dzichazogoviwa. Ndokubva vazoona bhutsu kuri kuseni dzitori kuti handiri kuseni muchimbopinda pamba paside pedoor pai panoti kana vanhu chida kupinda mbo chida kubvisa bhutsu ndo pamunoisa bhutsu ndo pavakadziona dziri ipapo. Bhutsu zvakare dzakavigwa nechii mushakabvu ndo padziri ndo pakatanga kubuditsa zvinhu kuvanhu. Handi bhutsu yavari kuona yakadhinda kuseni bhutsu yavari kuona yakadhinda itori bhutsu tennis imwe yaipfekwa nababa vakafa but bhutsu iyi havana kufa havana kuvigwa nayo iri kokumba vekukama chibva vaunganidzwa. Onai tai, onai bhachi, onai bhutsu izi. Sukanzi ine mukadzi wechonje ndidzo bhutsu dzakafa dzakavigwa murume wangu idzi. Ndidzo idzi. Right, ari kuya nezvinhu zvine bhutsu. Pari kuonekwa pakadhinda bhutsu tennis yababa vai yavaipfeka. Asi sukanzi itarisei. Kuya kwakaita sei? Kwakachengetwa hembe dzemufi asati dzagweva dzakasungwa ndokunotariswa tennis ichibva shaikwa. Haisi kuwanikwa. Pfungwa dzavo zvikanzi saka aripo ari kuenda kunotora tennis muhembe dzemufi. Atora tennis ndiye ari kuuya achisa zvinhu izvi. Zvikanzi ndiye ari kutora zvinhu izvi. Kana aripo munhu akatora tennis mazvakaiswa mumba umu ari kuuya kuzosiya zvinhu panapa. Izvi ndizvo zvakava zvakavigwa munhu izvi zvakachererwa pasi.
wacho atora tennis iyi ari kuzosiya zvinhu izvi panapa izvi azvitora kupi zvinhu zvakafa ndo zvakachererwa nemunhu pasizvi endi guva remushakabvu ranga rakavharika ende akavigirwa muyadhi make nokuti murume uyu muyadhi kaumuka ndo yakanga iri yadhi yevabereki vake vabereki vakafa ndiye akanzi sara nestendi muyadhi imomo ndo makavigwa baba vake guva rake rikavhaiswa pasaidi pani pababa vake guva rake harina kukanganisika ende risati rane 3 months ke risiri kutoonekwa murume achibva afonerwa uya ndobva auya paanga aripo anga kuti 2 days uko ndobva auya zvikanzi baba munini niwe muukama wona zviri kuitika panapa izvi hatizive zvakamira sei hembe dziri kuwanika panapa idzi toita sei anga nebhururu wake waakabva naye kubasa vakatouya vakatodhakwa mukoma kepi vakadhakwa vachipi zvipi zvamunotaurira panapa zvokuti munotiudza kuti hembe dzakachererwa munhu pasi apa dzinoka dziri pasi handidi kuitirwa mashiripiti iwawo panapa ndouraya vanhu mukoma wangu kana akafa murege azorore pete zvamuri kumuita izvo achisvika iye achibva ona kuti shuwa ndidzo hembe dzakafa dzakavigwa nemukoma idzi bhururu wake wakauya naye ndiye akatanga kubata bhutsu paakatora bhutsu atizivi ada kudziita sei but akagona kudzibvisa padhoo akabata bhutsu dzemukoma kb ndiye b pasi kudona zvandiri kutaura munhu wezimbabwe munhu akadonha uyu haasi ukama hwevanhu ava akatora bhutsu akamirira bhuru wake ndokudonha ndiye tasatasa ndiye kuchipatara ndiye zi achibva afa sarai hey zvikanzi guys chese pachiri achibatwe ngatifambei vafamba zvikanzi mufi akatsamwa ari kuti imba yangu yakatorwa kudhara akatora imba yangu ndiye akandiuraya wai makandiregerera ndakafa ndichidhraivhwa nemunhu aipinda mumba mangu apo bamunini ndo vakamhanyisa mukoma kuchipatara baba munini zvakare ndo vane pamba pari kumuka pane zvinhu zvikanzi sekusara kwakaita baba pangu ngaapfeke hembe dzangu kunyange dzandakaenda nadzo ngaadzipfeke pari kutaurwa nyaya iyi haizi kutaurwa nomubatsiri ari kuti pakati penyu ipapo ndoda kuti munhu 1 mhepo yemufi ibude mhepo yemufi ndo yaibuda ichitaura zvinhu yaibuda panani mhepo yaibuda pane mumwe mwanasikana mwana wemurume iyeye wachari kuwana zvinhu zvimamba pake mwana wake ndiye akakubuda mhepo iyi lalapani achinongedzera achiti iwewe bamunini vanga varipo kwanga ari kupikwa ndiye akadhakwa achishedzera kuti zvamuri kuita panapa izvi mwana wake musikana ane 12 years ndiye akakubuda mhepo idzi achinongedzera kuti iwewe munin'ina achiudza baba nguva yaka kuti iwewe munin'ina iwe wakandiita izvi so zvikanzi ngatifambei vari kutenderera pese pavari kufamba pari kuda nenyaya idzi but iko zvinozvo munhu akataura kwekupedzesera anoti iye tichaita simba rokuti zvinhu zvibviswe izvi zvoona kwazvinoiswa kubudikidza nasawira anove ndiye anokwanisa kuenda kunocherera zvakare zvinhu izvi paguva remunhu akafa nekuti zvinhu izvi zvakafa zvakavigwa munhu asi pane zvatichaita achabata zvinhu izvi ndiwo baba munina kunyange zvakagadzirwa mukoma kb zvaane 4 days zvagadzirwa baba munini vari kuramba padabhusisi muri kutaura kuti izvozvi unyoro huno bachi pabodzi nansapato pamwe chete netai zviripo payadhi asi ari kunzi achatora zvinhu izvi wogamuchidza sahwira unocherera ndibaba munini wangubatsira kuti ndagadzira bati baba munini vari kuramba kubata wai vari kuramba kubata pazvakabatona bhururu akabva afa bhururu wacho zvakare achiri kumochari asi daita sei asavigwa veukama vari kuti toda kuti mutiudziwe kuti hama yedu yakafa sei takatozonzwawo nemi kuti ndokwaari tasingaziti bhururu ariko kuzo baba Isabhe vari kulala panzi kana makachibata chemuti paziva here pamba pari kuitika mashiripiti aya titumizire nkoni mafoto mapikicha yatai bhutsu pakozi nabhashi
0713938538 nditendere pari zvino timbopinda muchitoroka negb huchi ground breakers earth movers tinzwe kuti mabla 10 akatibatsireiko. Baba alale. Yes, Mabla. Paka. Mbare. Chemumbare. Chiri kuti kudini? Izwa baba pati. Pakaitika nguva yakamboita kuti makristu vane nzvimbo yavari kunosangana. Mazuva apera aya. Vanhu vakatakura vachienda ikoko. Uyezve utungamiriri hwenyika vamwe vakatoenda ikoko makristu vakaungana. Okay. Vamwe vanhu vanga vari mukati mekubva pambari pamusika. Ndipo vanga vari kukwira vachienda kunzvimbo yekunamatira. Yekunamatira uku. Vari pambari pamusika. Vamwe mai ndokubva vabiwa mari inosvika $250 US. Yakabiwa. Ndokutara kuchema. Mari yangu. Ndokugoita madzibaba vakanyuka vanga vari ipapo. Mama vakabirwa vari kuenda kuchechi. Madzibaba vakanga varipo zvakare vakati sorry amai mabirwa zvenyu. Shuwa mabirwa vari kuenda kuti kopi kuchechi kuya. Zvikanzi nai mama ko muri kuchema nasi magone kwaoka. Nasi maita sei magone kwaoka munobira vamwe kemi mari makaibai mari yamabirwa ishi makaibai ine mari hongu ishi saka marwadziwa amai munomane mushoko kemi mune zvakati zvinombodhorera mvura yenyu mvura iyoyo yamakasa mbodhorei ndiyo yamunoshandisa bira vamwe mari kemi ine mari hongu ishi alright zvisinei pinda mbaziro ndichadzera baba wakapfeka zvakati vaya kuno. Baba vashidzwa vasvika pazvikwanzi madzibaba makasimbera madzibaba ivo zvakare vari kuenda kuchechi. Amai vabirwa mari vari kuenda kuchechi. Madzibaba vari kuprofita vari kuenda kuchechi. Baba vakanoshevedzwa vari kuenda kuchechi. Saka tiri kukumbirawo kamubuditse mari yamashava pano. Yamasenza pano. Tiri kukumbirawo mari yamashava pano. Yamasenza pano. Ibuditsei. Ndipo yabuditsa uko vakevi. Yakakwana. Yakakwana ndipo vapiwa zva mari yavo. Apa vari kuenda kupi? Kuchechi. So mubvunzo wakanetsa kuvanhu vakaunganidza vanhu varipo 3 vanhu. Akabirwa ari kuenda kuchechi. Angaba mari ari kuenda kuchechi. Aprofite vanhu vokuti zvibude izvi ari kuenda kuchechi. Neipapo chete Zimbabwe. Munoti kudi? Baba Isabel, amai ava vagara vachipinda ire kereke kwavanga vachienda kunonamata. Vanotonamata vari kuenda kuchechi nevamwe. Baba vakazobatwa kuti ndivo vanga vaba vanopinda zvekare kereke iyo. Aiwa vari kuenda kuchechi kwakaungana machechi. Machechi akaungana. But kusangana kwavaita kusangana mubhazu. Kusangana pamusika. But vese vana mane kereke imwe chete. But muprofita akazobuda achita zvinhu izvi anobva kuBheshinafu. Ndio kuBheshinafu. Vamwe vanhu ndekuno kuHarare. Alright. Asa ndekupi? Muprofita ndekuBheshinafu. Amai vakatonzi ndo zvavanotoita. Havana kuramba. Zvokutoba mari. Ende mari iyo yakabirwa iyi. Yakabirwa iyi. Zvekudaro hazvisi kudaro. Vakatonzi maibai. Baba Isabel, mungadere kutaurira muri yeZimbabwe kuti gungano iri ranga riri remachechi api? Machechi ndingangoti chechi dzomweya. Chechi dzomweya. 0713938538 0713938538 vanhu vanga vari pambari vachiona zvichiitika izvi vakati kudini? Ndo mashoko avo kuti ndaiva kumana. Saka tinotendeuka sei? Muprofita wezvokwadabuditsa zvinhu ari kuchechi. Munhu akabirwa mari asarutonzi imbavhawo inobawo ikatenda ari kuchechi. Akazoba yakambenge yabiwa iyoyo ari kuchechi.
iwe wakamira pasaidi apo kuti ndoda kuenda kuchechi ausati watendeuka. 0713-938-538 0713-938-538 munoti kudiniko neicho chemumbare. Yebo, isiphendukile okunomsoco. Ndiye kunyepa iyo is a marketing strategy vanhu avo vanga vachizivana. Muteereri uyu atumira message right ndiri kuona nhamba dzakanzi dzangare baba Isabel hanzi ndinofunga kuti mapostori iyo ndiye kunyepa vanhu avo vanozivana. It was a marketing strategy. Muteereri atumira message zvinogona kudaro mukoma kebi because matenderero achone mukoma kebi anonetsa pakadaro ndo patinozotora isusu maprofita anga achita muprofita uyu taakumupindirawo isusu nokuti akwanise kuprofita zvakadaro achiprofita mukadzi yei chete anofanira kuprofita munhu wese kana uri mweya waMwari. Yes, ndo patinoenda kunoprofitwawozve right. agobuditsawo mabuditsiro aita zvipi izvo. Kana varipo mhuri yeZimbabwe sekwada kwakaita nhamba idzi vanofanira kuonawo nhamba vano chinoprofita zvakaitwa izvo kuti ndakarasa mwana inini ane 5 years handisi kumuona ini ndiro zvinoendeza zvakati kana kutosiya chinhu chako chiri panzvimbo ndingachione toona kuti haisi marketing strategy. Ndizvozvo chaizvo. Vapindira vasawira vedu veBridge Fest vazhinji vari kushedzera kuti icho chokumbare icho vanhu avo vanogona kunge vanga vachizivana. Ndokusaka tichiti munhu anofanira kuti ambopindawo matrials. Yes, vanhu ngavaende kana ari muprofita ngaenderere mberi nevanhu vese ndizvozvo kwete kuita munhu wani. Mazuvano vanhu vari kutsvaga mbiri kugadzira chinhu endi vari kudya mari dzevanhu ende vachitora mari dzevanhu. chokwadi ichocho zviri kunzi namunya wange ngumija iziti munya wange ngumija manjaro iri mapindira papi yandiri kutaura mukoma KB ndiye vanhu vanobva pamutoro shanga asi nyaya iyi yakaziva muHarare. Mai vange vachirwara zvakare nechirwere chokubuda ropa but mabudiro acho ropa manje anga akanyanyisa zvekuti kukwira mubhazi kana kukwira mukombi zvainetsa. Vakatouya vari mumotokari uyezve mapfekero avo matrauzi nokuti ropa raibuda zvakanyanyisa. But maitiro akazoita mai ava vasvika muHarare kwavakaenda kunobatsirwa. Vachisvika kudaro nyaya iyi nichitaura nemurume anoti mwana wandinaye nemukadzi uyu ndewechi3 kana ndisingakanganisi anogona kunge pandaifungidzira kuti akubata pamuviri ndobva akatanga kurwara chirwere ichi but kwandiri kufamba kwese kunonzi mudzimai wangu anomuka. Ndo nyaya inotanga kutaurwa ndibatsirei kuti mukadzi wangu abatsirwe asi pandinofamba pese panobuda shoko rekuti mudzimai wangu uyu anomuka uyu. Mashoko ari kubva kumurume ari kundiudza but achiti kuuya kwazoita kuti mukadzi uyu aende kunobatsirwa ndini ndatobvisa mari yangu ndikapa vabereki vake kuti ndiri kukumbira vabereki vemukadzi wangu mundifambirewo nemudzimai wangu nokuti mashoko ari kutaura ndoda kuti aziviswe kuhama asi ndimabudisa inini ari kundiremera. Ndizvozvo ndobva vatsvaga namba ndobva vasvika mukati meguta reHarare ndokubva vaenda kwavaibatsirwa baba pati then wanoshoweri benefo wakachiwemba kimini cash ati putting to the angel izwa baba pati vanonzi nemubatsiri amai ndida kunamatira pakachena ndiri kuda kuti tifambe tose imimi neni kuti imimi mugupona asi chinogona kutiponesa pakati penyu imimi inyasha nechokwadi. Kana ndichiti chokwadi handisi kuti muchataura kuti mune boyfriend kana kuti mune zvamakaita. Chokwadi chiri pamuri chamuri kuziva pane zvandichabvunza ndo chokwadi chinokusunungura ende kamukaziva kuti chokwadi zvinoreve chokwadi ndo chinonzi Kristu ndiye chokwadi kufanira kumuka right. Amai chirwere chamuri kurwara inhema here kuti hachizi chenyu ndimi munotoziva munhu wamakapa chirwere ichi. Zvikanzi kudini namai ndokumboti ziti vari kuda sekunonzi havasi kunzwisisa kuti vari kutaura mashoko api. Zvikanzi handinzwisisi kana muchiti chirwere chandiri kurwara hachisi changu ndini ndiri kuita sei ndakatopa munhu chirwere ndini ndiri kurwara. Amai imimi mune kubata kwamakaita ndisati ndataura kuti zvakaita sei mune munhu wamaifungidzira kuti anofamba nemurume wenyu asi zuva nezuva munosangana naye
munhu wamunofungidzira kuti imimi nokuda kwezvamakaita ndiye anga achirwara chirwere chekubuda ropa. Zvikanzi ichokwadi kuripo kwandakaenda ndichida kuitisa munhu izvi, ende ndaigara ndichiudzwa, ende munhu ndatomba muno akamira nemurume wangu. Zvikanzi saka ndikataura kuti chirwere chamuri kurwara chirwere ndimi makachisika, munoramba here? Makadzorerwa mune mukadzi wamakaita izvi, wamakaenda kwakati ndokubva maita izvi. Mukadzi uyu akachirwara 3 days chirwere izvi. Kana musingazivi nokuti makagadzirirwa, hamuna kuziva musi wataka kurwara nokuti hamugari naye. But regai ndikuudzei inini, mukadzi uyu akarwara chirwere 3 days, rechi4 ndimi makatanga kurwara. Back to sender. Saka zvandira marapiro ndina kuti muitwa imimi ndechokwadi. Ini ndichakunamatirai, asi kupona kwenyu tichabatana imimi neni tichabudzira kuti muite sei mupone. Ndoda kuti mushevedze munhu wamakaita izvi, muchimuudza chokwadi ndobva kunamatirai. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, ya yemeni wo varoi avana piro mumba iwe zvikanzi kudeni namai ava. Ndokumbotsika murume ahapo pari kuitika zvinhu izvi. Pari kuitika pana amai nemukadzi uyu, ndovaenda nemwana uyu. Nyaya ndiri kutaura mhuri yeZimbabwe, ndichatobvunza zvokuti kubva kumapasi 1 zvakaitika kuma10 nezuro, kumapasi 1 munhu anga ashedzwa asvika. Mukadzi akaitirwa zvinhu izvi anga achitori muno muHarare, anotomboshanda ari muno muHarare, asi achibva kumutora shanga ari mudzidzisi. Nditicha. I'm a teacher. So mukadzi uyu pakaudzwa zvinhu izvi, amai vakataura mashoko vachiti, asawira muri kupi? Ndini kwandaenda kunobatsirwa, but ndaudzwa mashoko akati munogona kurwara chirwere chakadai so. Sukanzi muri papi? Mukadzi uyu akauya nenyaya yekuti akarwara chirwere izvi, kwaakaenda kunobatsirwa haana kuudzwa kuti akamuita zvindiani. Asanga achingorwara, paakaudzwa nyaya yekurwara chirwere cheropa, achiudzwa nabhururu wake anova ndiye ari kumufungira kuti dana nemurume wake, asi hazivi kuti ndiakamudi akamuita. Zvakaita kuti ati uri kupi bhururu, noti chirwere ichi chiriko ndiye achiziva. Ndokubva asvika ipapo zvikandizo, imimi ndoda kuti mutaure neava. Sori zvenyu mashedzwa imi makatopora imi, but ava vane mashoko nemi. Zvikandisawira ndakuda naye, kudanai kwanda kuita ndiko kuti nguva yese ndakasvika kuchenesei. Ndaifungidzira kuti imimi nemurume wangu munofambidzana, kana kuri kuti makamborwara chirwere chekubuda ropa. Zvikanzi nanhasi asanda gutsikana, ndakarwara mazuva 3 chete zvandisingadzwisisi kuti zvichaita sei, but ndine kwandakaenda kunongobatsirwawo, but nanhasi hanengoenda kugutsikana marwariro andakaita. Zvikanzi sorry, ndini ndakanga ndaita zvinhu izvi, ndichifungidzira kuti sorry kana unga usingazviite. Kunyange kana mudanga muchizviita, asi matanho ndakatora anga asingaite sorry. Zvikanzi kudini nasawira kungotanga kuchema kuti shuwa here mungandifungira mashoko akadaro, musati mave nechokwadi mondisisa papoindi yakadaiso. Ndakabuda mari yekuti ndirapwe, nanhasi mari ndingachezva kwandairapwa asi ndapedza kuibhadhara. Zvikanzi munogona kundiudza kuti imari kana isingakwani yandinayo ndichaita payment plan kusvika mari yaita sei yakwana. Ende for sure mari yakataurwa ipapo yainzi $120 kwaakanorapwa. Vakati ndichazama ndokubatsira sei. Amai vachibva tanga kuita zvinhu zvavakaita, kwakuri kuma10 ndirika, kumapasi 1 ndikwakasvika mai ava vanonzi kuma12 1 kuma 3 4 vanoti iwo ropa ranga kuti singiri riri kumira. Chandisina kuzonzwisa nchekuti kuvira kwezuva rekubuda kwanhasi handina kufona, ende pandakazama foni nezuro yanga isingaite. Zvandirida kunzwa ndezvekuti pane zvakazoramba zvichiitika here kana hazvina kuitika, asi zvakaitika munomu quarter force. Baba Isabel, murume wemudzimai uyu anga achirwara, ari kuzviziva here kuti kurwara kwemudzimai wake iback to sender yakaitika? Right, apa kuna amai
ne mwana wavo ansanda nzwise kuti mwana wavo nemukana amaya vakwanise iri kufonera mukadzi kuti vamuzivise nokuti pane utsotsi unogona kuitika ukuthi vanogona kusaudza murume nokuti zvakakonzera ndezvekuti mukadzi uyu akashandisira mumwe mukadzi mishonga nenyaya yekuti ari kufungira kuti ari kudanana nemurume wake so vachaudza here murume kuti ndini ndakakanganisa munhu uyu mari yese yauri kubuda iyi uchindirapisa inyaya yekuti ndaifungira iwewo kuti unodanana nemurume kusvika nhasi zvinhu zvadzoka kwandiri kuti iye Sawira mushure mekukumbirwa ruregerero naamai ava hazoendere kunoudza murume kuti ndo zvacho zvakaitika. Ndo pandisingazivi kana iye ambofungira kunzi achakwanisa here kuvhura muromo zvakana achitaura nemurume uyu. Ya zvakaoma. Bati pachokwadi chaipo mukoma Kebi vanofanira here kuudza murume kuti murume kana kuti mukosha wangu wakandipa mari yekufamba nemudzimai wako zvandakanobata ndezvizvi asi vanofanira kudzoka nemhindiruka ndizvozvo vanofanira kutaura here kuudza mukwasha. Vatereri manyama machinzwa mutora shanga Harare chii chinofanirwa kuitika. Sawira akakiya Sawira achimufungidzira kuti ari kudanana nemurume wake. Sawira akaita back to sender. Amai ava vakatanga kurwara vachibva vazobuda pachena kubudikidza nekubatsirwa kwavakaitwa akazokumbira akaregera kuna Sawira. Vanofanirwa here kudza murume kuti ndini ndakakonzera kurwara kwandiri kuita nokuti ndaikufungidzira kuti uri kudanana naSawira wangu. Ameno. Naibhozvo ko mari yakatorwa kune murume ainzi aba mari pambare musika mari yacho yakadzoserwa amai ivavo here ndinonzi Brenda Bote kumudzi kwa Nyamande. Yakatsoererwa amai vavo bati vaudzwa mashuko kunzi wangu zvakuwana nhasi mabirwa mari yakabvedzorerwa mai vavo. Bati mukoma KB munhu ataura shoko rekutanga rekuti panenge pane ukiribido kugadzira basa huripo. Marketing strategy huripo. Kana muprofita zvakare wari shoko ramwari aifanira kudzorera munhu akabirwa anobirawo vamwe. Hakuna drama rakadaro madzibaba avo wanoona mhani amai avo imbavha vakatobatwa mungwambiti yemweya. Bhozvo iwawa vari kuti fake uchanzwa vachiti tipe nhamba dzemuprofita wekumbare ita pfo kuvashandi vepachingoma famu Jini Rusere Steven Siyabhua Mai Craig pachawo. Amai avo vekumutora shanga pamwe chete neHarare vakagonekwa goni anagonya wakewo ndinonzi chamunorwa chimusi pakadzambaira papaisapewo pafadza ichimwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza ndekutsutsura dziri kuitika matima nawo senyika ino mamukaseko knowledge muzukwa wani kutengesa kwawandisa pachirongwa cha Bhozhongora. Sorry vadiwa vatereri, ndo chirongwa chiri kupisazve, ndo chirongwa chiri kutrenda, ndo chirongwa chiri kuita sei chiri kushoka moto. So vasawira vedu vanenge vachidaka kutengesa pachirongwa ichocho handitika uye zvakare ndipo panobvawo kamari yedu yatinenge tichizotambira pakupera kwemwedzi. Sorry kana nguva iri kuita shoma asi tichaitaka kuti baba Isabel wawane nguva yakareba yokuti wakwaniseka kuzitsudzura. Baba vehembe avo zvakaoma mufunge bamunini avo vatouraya vanhu 2 ende shamwari yavo yazofira pamba pavo yatove ngozika iyo ende ivo vanotya kubata hembe dzemufi sei kusada kufa asi vachiuraya vamwe. Sando kumubatsiri mutsababa vangu akamuzi pakotwa murenzi village nemuri yese kwakamuzi. Right, inotenda muri yeZimbabwe pari zvino nditendereika kuti tipinde muchitoro ne Rekifemi Ministries iriti right point of connection iriti. Nisati ndadaro baba Isabel pane message iri pano iri kubvunza kuti iyo Kanyemba na Bhozho mondi yekugokwe iya yekutywa nemapurisa zvave papi ndinonzi Brian Douglas senior birida pachishawasha. Icho kwadi muri yeZimbabwe nditaure ndichitizo munhu uye asati abatwa asi zvakazoitika ndezvekuti mapurisa vakasvika pamba panga ndimokuvigwa vanhu pachinzi handisuti zvavakanga vaudzwa zvakamira sei pakasvikwa nembwa nezvimwe zvakadaro vakasvika ipapo vakakwanisa kutaura nevahama dzemufi vakanzi torai munhu vachibva tora munhu vachibva tora coffin vakaidzorera kumba kwevaridzi vemufi vachibvisa kumba kwevanhu vari kunzi vakaita sei vari kupomerwa mhosva yekuba vai vachibva vachedzera vakati isusu pana basa tinoda panawo ndezvekuti endai munotora vanhu vatiri kupomera nokuti tine umbowo
ndizvatiri kuziva pakuti munhu ndiye akauraya vauye pano tigare pana patitaurirana izvi hazvinokwanisa kuitika vakaramba kuti isusu hatisi kuzoviga mapurisa achibva tora coffin vachibva vaenda naro so mutumbi wakadzorirwa kumochari ende munhu akafa ndewerudzi rweumambo hwenzvimbo iyi hei ari kupomerwa mhosva yekuuraya hasati abatwa mutumbi wemushakabvu wakadzoserwa kumochari hama dzemushakabvu dziri kuti iye ane chekuita nezvirufu rwehama ngaauye tigare pasi titaurirana ende sei asiri kubatwa ende sei tichinzi tiri kupomera ende munhu taigara naye zuva nezuva izvo zvipaitika zvinhu izvi haasi kuwanika mutsvimbo ya ngaauyewo parufu pane vamwe hei takaedzaka kubata mutauriri wemapurisa muzimbabwe komishina Potembanyati foni yavo yanga ichiringa havasati vadaira kuti tivabvunze kuti kochi chiri kuitika kupi kugokwe pari zvino nditenderei tipinde muchitoro neRekifemi Ministries.